chimbundu kuti Love Mo akatora mwana wangu akamuvhiringidza chikoro anga A-level ndobva amboita sekumunyengera sakaona kuti mwana nenhumbu iye tikamuendesa kumuromo wake akagamuchira katenda kuti shuwa mhosva anoiziva ati kugamuchira kwake kwakaratidza kuti kwakune utsotsi nekuti akaita sekunge aimuda but mazuva mashoma shoma kusagadzikana kukabva kwatanga kusvikira mwana adzoka kumba asi tinaye takambogarawo naye nguva ikati tichifunga kuti munhu kana akakangasa mwana wangu anozivo zvaanozoita but kusvika nanhasi hapana chakafara zvokuti mwana wavakazvara atova grade 7 saka takanetseka nawo isusu takazogarawo pasi sefamily kumba kungota mwana mukoma wavo but takagara pasi tikaonesana kuti izvi hazviite izvi ndobva mukoma vatituma vakatomboda kuya kudare straight tikati aiwa isusu hatidi zvemadhara titaurani nkuwasha mwana anooneswa tsika yedu inodai tikatomunyorera tsamba iyi ndakasara nefotokopi yacho kuitira kuti pamwe anogona kuti ndiri kumunyepera asi tsamba iyi ndakamunyorerai tikamukumbira kuti nkuwasha nguva yareba mwana akura yamhandara akaita mhosva wo tinoshaya kwekumureva shuwa tipe zvinhu zvedu tichitaurirana tichizivanawo semukwasha ari mumura saka iye haana kuzokumbobvira auya kusvikira nguva yatikamupa bhosi kamupa masvondo 3 sekunyora pandikaita mubepa saka svikawo nhasi tazotinyaenda mkwasha satapita panguva kana vasvika takawa mubepa yatinozada mazuva zvatawanachinawo oti kudina andikudai saka rachitaura chii machaupikisa pamusoro chamami nakuisiya kwamuri muchipasano maita basa vaberejena mukwasha akurumidza kuteta anzani nachandinopokana kana kuramba nobvuma zvese ipfuma ipi yamuri kuda pamukwasha zvizvi zvamuri kuda taura ipfuma yenyu yamuri kuda pamukwasha ati handida kupedzera dare nguva zvese ndazvokufoma ndavuma ndinovapa pfuma yavo chii sepfuma yamuri kuda ya ndo zvimwe zvandandanyora pabibheri saka ndochikoti pamwe ndinogona kuchisiya ndogona kusiya zvinhu amwe chete zvavanyora panapa vari kuti chekutanga kudzirwa mari yedare yandakabhadhara ndezvandinotarisira kuno mukwasha wangu. Chechipiri kugadzwa dare nemukwasha kune kafii karipo kushedza mukwasha akasauya kuti titaurirane kura vanyora mari inoita $300 pako ndobva vanyora yatiri kuti gondo vati mombe kana kuti 300 kukanganisa mwana chikoro achisira panzira vati 3.5 mari yatakabhadhara kuchikoro mwana akasapedza 1000 bhiro rekuchipatara randakabhadhara pakazvarwa kazvarwa kwemwana wacho iwavo bhiro rekuchipatara parikuda $200 mombe yedanga imwe chete mombe yamai imwe chete ndokavazowedzera vachiti pakuda zvakare mari inoita $300 kukushedza kwamambo chairi kubva waramba kuuya masundiro mombe imwe chete jira 35 meters plus $50 yekusonesa gumbeze 3 ply plus $50 mbudzi 3 ndozvikonei
right regai ndibatangopinda pfuma yevaberejena ndainzwa yamataura asi regai nditi patsika namagariro echivanhu kana mwana akanganiswawo kune zvatinotarisira kana kupiwa chekutanga zvakafanana nedhemeji inova zvisungirwa unofana kupiwa mombe masungiro ironzwika kupiwa mombe yeumai nemombe yedanga pani pane mwana ziite mombe ngani 3 dzekutanga mozopiwa nembudzi dzinokwanisa 4 handi hapana chakatombobvira chauya mopiwa futi nembudzi dzinokwana kuita 4 mopiwa negumbeze rababa mopiwa nemachira amai mawaini akamirira amai ngavauye amai ndida kushedzai munoda machira mamitazi mangani kuti mukwasho nyazokutengerai mamitazi emachira munoda munoda 35 meters 35 meters dzakawandisa tarisira mudarira mangu 25 munoda mamitazi mangani kuise yacho 25 meters rijira rerudzi vamwe ndoda rekumasowe vamwe ndoda java ndoda chii muda rijira rerudzi mozotenga romukwasho anokutenga majava ya majava iwayo saka tikapiwa machira 25 meters ko mari yekusonesa machira $50 muchapiwa $40 ko baba mari yekudzabhezesa muda mari yekumbeza $50 yakawanda muchapiwa $30 yekumbeza takutotera zvamutaura right machira amai ndichapiwa 25 meters machira ejava isakadaro nemarida $40 yamuchapiwa negumbeza rababa ne$30 yegumbeza nembudzi 4 avakayepo panozodiwa mbudzi 4 dzinofana kuuya dzemushonga 4 machira gumbeza nemombe yemasungiro nemombe yeumai nemombe yedanga saka mombe dzinofana kuti anhatu zvakusana kuzopinda then zvadaro vaisa chikumbiro kuti mwana aifanira kunge akaenda form 6 asi akazosidzira panzira ana kunatoita zvidzidzo zvake tatobhadhara mari tawesta tadii saka ndakungobatanidza kuti mari dzavataura pane ma 3.5 ma 1.5 machidzi dare ma 200 ndangoti nini dare ramambori pakuwedzerana kutambudza muchabhadhara 1,500 yechikoro yekusiyisa kwamangata mwana chikoro kubva mu5-6,000 vo ndakaveka mari zezi kusuka ma7,000 kuti sedare ramambori kuva kubatanidza edza kuyana senekubatanidza muchangobhadhara mari yechikoro yekukanganisa mwana kuenda kuchikoro seshuviro yavo kuti vane level yavaita kuti dai vadzidzisa mwana akasvika asi zvakazoramba saka munotobhadhara 1,500 saka zvichidimvu ndopfuma kana kuti roro ratiri kuda kuti mupe vabereki munoti kudii ipapa hazvikupikisa unotanga wati pamusoro ichakamiri kuratidza pamusoro ichakataura manje ipapa hazvikupikisa ya ndinodaira kuti ndofunga manzwa vakaipa zvandataura ndataura zvinhu zvakawanda asi pane zvinhu zvandataura munogona mata izvi musi wakati ngave ndimboafura zvimwe zvinhu muchizochema kuti ndaichikumbira kuti mumbondiwedzera mamwe mazuva kana mwedzi asi apa ngavamboe ndimboafura izvi pane zvandataura pane mbudzi pane mombe pane machira pane magumbeze pane mari
zvakawanda zvinizvi kuzoroora tinoziva ndomarorerwa anoitwa achibva zvazvo kana zviripo zvineya zvese asi kana ndatsvaga zvinhu ndauya nazvo zvakakosha zvinodiwa izvozvo saka tiri kuti zvamunofungidzira kuti aiwa ndachikumbirawo svondo imwe chete masvondo mairi ndombonogadzira kumba kuti ndichava nezvipi zvakakokosha tobva tanyora kuti sekretari vazive kuti musi wakati mune mudzidzo kamudarira mama ndandoti pa 2 weeks ndeunambotsa kunge 2 nembudzi tinotenda sekretari anhu vakayekwa handina kukakavara regai nditi patinotadarisa nyore musi wa 5 panopera 2 weeks ndichatira nepandinogona kutsvaga moto ndinoona kuti mbiri nembudzi ndombovapa vabereki mune chimwe chekutaura here mukwasha kuti aiwa handina chandirikokana asi ndiri kuti ngavanipe masvondo mairi asi ndichambonotsvaga mbiri nembudzi ndinoyanacho pakuserevera yayo mashoko ari kutaurwa nemukwasha tiri kuanzwa ane ari kutaurwa mudare tiri kuanzwa nyaya ida isi pakuhwa iri pakutsvaga kupuka mudufu remberi ndainzwa asi ndiri imwe nyaya yanga tichiti pamwe dare rinotibatsira tineka kunetsekana pakuchengeta mwana tinaye mumusha but izvino mwana grade 7 kuti tinatso zvinhu zvifambidzane kuti mwana awane support yababa wake zvinhu zvifambe takati pamwe dare rinotibatsirawo kana mukwasha akasunungukawo kuti titaura naye mudare kuti mwana anomuchengeta sei dare robva razvinzwa vanhu vachizvinzwa kuti mwana ari kuchengeta sei because izvozvo izvi mukuza kunetsa kuita zvinhu mukatu zviri kunetsa saka munhu anofanira kuchengeta vakayekwa ana tezvara ndaita chikumbiro magariro ata mwana anoda kuchengeta ndaifungidzira kuti dai vangubuda pachena vajekesa pamberi pedare kuti ngaite sei panhau yekuririkira mwana kana kuti kuchengeta mwana nokuti pazera raatokura grade 7 ndizvo form 1 next year saka dai tagona kuti ajekesa pamberi pedare zvinozoita kuti mangwana anizoramba achifudza mukwasha chimutsvaga achingoziva kuti anofanira achiziva kuti kune mwana wake ariko ipapari panyaya kuchengeta mwana ndinoimba kuti mwana tinochengeta handina panonzi ari kuenda kuchikoro anoregeza kubhadharwa school fees hapana panonzi anoitwa mainstallation anoitadza kuwana mari ndinotumira mari handina pandisingatumire mari muri kusenzesa nzira ipi yamunotumira nayo mari wanzopa mai vacho fanira kumwa mai vandinowanzopa mutaro ino vanoti ndinopa kwavaimboshandira vabereki ane mukwasha zvese izvo ndine pandinomboedza kuti ndiri kuendesa mari tisingazivi kunei pamwe mafambiro airi kuita dambudziko redu tambuti pakutanga paipa tidi kupedzera dare nguva zvekuti takatanga kukakavadzana futi takutonyepa mazvona tati kungoti susu zviri pasi apa ka tiri kunyanya kuzvivhura runora uyu mukwasha mwana isusu tinoti mwana patiri tinofanira kuramba ukama hwedu hwakanaka tisipa kuda kunyadzisana tiri kungoti dai tambojekeserwa kuti from now onwards mwana anochengetwa sei kana changu mari ari kwanisa kutumira pamwedzi tongoziva kuti mukwasha tipora itumiro tichiziva kuti kana zvadai tomugogodzera kuti shamwari wakanga tichiwirirana zvinodara kuti nyaya yedu yatosvika chine nyaya dzakawanda ndaizongokumbira kuti vakaipa nemanzwa zvataurwa zveipfuma mazvibata makati 2 weeks ndaingokumbira kuti vatafumanei mungobuda navakaipa kuedza kukurukura navo maringine nevari kutaura vanokwanisa sei mabhadhariro kana kuti machengetero anenge vachita mwana kuita kuti ava vanenge vachiziva pari pamwedzi here apatumanzi here zvinoita izvezvi zvinezvizvi kuti vasazoramba vachidhonza navo matani adii saka kudai navakaipa sununguka izvinhu zvamunofungidzwa kuti kwasa kuitira mwana ndasumuka pabangojeka mari yake zvara yakamha mari yakamha kuti azodzera mari yake zvara nekuwasungudza kwese zvakojeka pari patakasirira kuti atezvara vaitotoda mari yangu yedare yandakakwirisa dare izvo zvinoitwa zvinongodiwa unokwanisa kuvadzvarira mari yavo yedare ne$10 yekuvasumudza izvi panogoda $10 yekuvasumudza kwavaita kuti dare vapa izvi $10 yacho vagonditosumuka pakuda $10 then mangoenda apa mungosaina mapepa apanze negurukota mungonobatsirana zvatopera saka ndichakurukura nemukomana ava sikwera munozividza zvaataura ngezvoudzatezva musana mazodzoka nazvo kuno